Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Upenyu makadiwo? Tiri pesi mwana waMwari. Upenyu hwakadii? Handiti ka upenyu huri nani. Zvakanakawo. Tototi makadii nemutsa. Ndizvozvo. Handiti ka ndimi mune mhuri iri panapa. Imhuri yangu. Imhuri yenyu kai? Yeah. Mhuri yatambura iyi mudzi. Yeah. Eh, hongu tinoziva kuti muchiraramo tisati taziva Mwari kana tisati tabatwa pamusoro tine zvimwe zvinhu zvatinonobata. Handiti inozosvika nguva yekuti regai nditadzi regai ndichizvisiya imimi kana muchiri kurangarira ndezvipi zvamakabata inini ndisati ndapinda Eh. handiti ka muda kunditora zvipi zvandakabata here Eh, eh. zvangu zvandakabata kana kuvadzidzi ndakabata izvozvo handina zvizhinji zvandakabata inini Kuadzidzi ndakati ndakapomba ndairova ndairova so zvamakaita so vanhu achidonha uyu achidonha Eh. ya handiti tinoziva kuti munhu angorohwa achidonha ya chairova vanhu chichidonha chii taiwo pamusika pamusika makanga mine mishonga yemangoromera Gitare ndairidza Eh. handitika. Makanga mine mushonga wemangoromera. Kunakirwa. Eh. Maka- Ah. Ndaona William 15 ndiye akandipa mushonga wemangoromera chiveso. Eh. Ya, chiveso. mumwe zvava makapiwa mushonga wanga uri wechi Eh? mumwe zvemushonga wamakapiwa wanga uri wechi We, mushonga wamakapiwa makapiwa wemangoromera mumwe wamakapiwa ndewechii right. Ayo. Adzimai vangu ndikati hatiendi kucheche uku vakati aiwa vakaenda neni kamwe chete eh. vakazinzi vakataura vana vavasikana vati ndiri kutoperekedza varume venyu eh. kuna mwari hakuperekedzwe munhu handitika unozvireurira wega zvino saka ndo mabasa andakabata chete iwayo Ati makapiwa mushonga wamangoromera mumwe mushonga wamakapiwa wanga uri wechii ndiwo kurova newechii futi weraki weraki handiti ndanzwa chinzi kumba kwenyu imimi mudzidzi kune imba isingapindwe nevanhu imba yenyu imimi handisirini imba yenyu mumba menyu munopinda vanhu Vatadza kupinda nei? Akapedzera kupinda mumba menyu ndiani? Imhuri yangu ka vanopinda vachitsvaira. Hanzi amudini. Ndapinda nhasi. Muchidza kuti vanditorere gemenzi rangu pamusoro. Eh. Ndikapinda imomo vandibutsa bhaketi nemvura ndinoda kugeza. Eh. Vachitaura nyaya vachiti ndatoda kuti tiende kuti tinokurapisai. Eh. Kuti imusunungurwe itisunungurwe. Eh. Semhuri nekuti tatambudzika mabasa chaiyo minyama iyi. Eh. Tinonzwa kuti takagezeswa nemvura dzevanhu vakafa kudhara. Eh. Isu pano panapa ndainga ndiri munhu anogona kuchikoro. But end up maresults acho aizobuda akanga asina kumira zvakanaka nekuti kuchikoro kweke ndaizenge ndakuti ndichinyora matest maziso akutovharika kuti arimo. Ndozoona tapedza kunyora matest akuti ndakuenda ndichitarisa zvinhu zvandaita kuti apa anza ndaisa haisiriyo. Ndakutarisa paboard ndichiita revision ndega kuti ko anza sure paper ndanyora matest. But zvabuda apa hasirizve. Taigona kuchikoro tasiri madofu. But zvinhu zvinotinyadzisa kuti isusu vamwe vana vanonge vachigara zvakanaka isu totadza kugara zvakanaka nechirudzoro. Tofamba tonzwa kuti madzibaba edu anga akabata bata. Zvinhu zvinorwadza sei. Kwamafamba kwese nezvautaurwa panapa nasekuru zvimwe chete. Zvimwe chete zviri Pandakasvika- musha menyu mungadai muri vamwe vanhu pane vamwe vanhu asi nekuda kwemadzibaba enyu akabata vakashereketa ndivo vari kukonzerai kuti musave chi Vanhu. zvamuri Eh. saka ngavabvuma tisunungurwe Pafamba kwese kumaporofita. Eh. Zvanzi tipei nhamba dzezvitupa tipei mazita chichi Eh. but patakasvika panapa takauya tanga takawanda tandiri 8 nhasi uno tiri about 7 Eh. tine vamwe vasipo ini ndichipupura zvangu because nyaya yaiswa pagurupu Eh. saka zvakaitwa kune mamwe uko akafamba uko Eh. nezvatakaitwa patakasvika pano pasekuru tasvu Eh. chaakatanga kubvunza akatanga kubvunza anonzi martin ndiani Eh. baba mukuru akashaya anonzi jeke ndiani baba mukuru akashaya zvikanzi pane one asara Eh. ndikumuda panapa kuna timoti Eh. ndiyo naye nhasi Eh. ende ndo zvakataurwa izvo zvikanzi munokwanisa here kuuya naye panapa zvikanzi vasikana zvikanzi a ah, Takamboedza kunge tichitakura tichienda nawo da tifambe nawo, mota yakabva yafa. Zvanga zvada kuitika saizvozvo izvi. So takapiwa mishonga, takanzi tigeze for 3 days. Tikageza 3 days, tikareza mari yekuhaya motikari yatauya naye. Ine vamwe vacho mari yacho isati yadi yabatanidzwa, kuti vakasvika kutongopa chi munhu kuti haya mari yake. Ndokusvika kwatazoita nhasi ikoko, tichitoti tipinde mumota, yanga kutotanga kutonetsa. Vakatomboburuka mumota, asi vakazopinda, tataura navo kuti, "Ah, baba, toda kuti mimi mucheneswe, isu ticheneswe, mugare zvakanaka." Saizvozvi kuuya kwataita navo kunoko, kuti baba vakukwanisa kunge vachireurura, isusuwo vana vacho hamene kuti vada kuti tireurure zvipo zvekuti takabata bata. Handizivo kana mumwe munhu anenge akabata bata mishonga ine ropa mukati, but semazino tanzwa neminyama, tikushaya mabasa, rima kwatinongofamba kwese uku irima. Sounzwa kuti mvuri mvuri wakwanga watosvika kudhaya, but tofanira tiri vanhu vanosenza. Mainzwa kanyaya yemadzibaba Timoti? Isi vanhu vanoshoreka kana bichana. Mainzwa ka? Zvakanaka, hakuna ndava. Kuyapiya kuyabyiwa munoza inini. Bindura bindura chipadze yese. Handiti ndiri kureurira zvangu? Handibereke zvana nhingi. Aa, kuna Mwari uku hakunzarwo bolo. Anzwa, ndini Timothy Ndemera. Iye zvino sungu yemari iye yacho inobva kupi? Sungu kusevenza, kusevenza, manzwa? Iye zvino kuti tiuye pano, baba. Iye zvino handiti Ah. saka chibvumai kuti Inzwa, inzwa. Cash talk, inzwa. Masiya zvamukuita inesuwo, imi mochengeteka, handitika? Moda Inzwa, kuchengetwa sei? muri kundichengeta here? Iye zvino ndati matsaga emari Zvamunazvo zviri mari. ndozvinokonzeresa kuti Manzwa. zvamuinazvo imimi chipupurai. Alright, ya dzananingi. Ko Zvamuinazvo ndozvinokonzeresa namatambudziko. Adzidzi. Chakaita kuti mupfungwa yenyu itiri kandinamate chii? Inzwa ika. Mirai, chakaita kuti Mwari. Mirai, kumhuri kwenyu kwese manga musingaende kumasowe. Chakazoita kuti imi muzoti regai ndinonamata chii? Inini, inzwa ika, zvakangouya zvega, zvakauya zvega. Ndibva masvika, mva manzi reurura. Ya, iyezvi ndanga ndatsika madziro, ndazvidza kuti uko. Munoziva here kuti baba, vanhu vakawanda vanoenda kunonamata kumasowe, vamwe vanenge vachihwanda zvinhu zvakuvateera, zvakuvanetsa? Kuhwanda ndokwakaipa. Kuhwanda ndokwakaipa. Ini ndiri kutaura chokwadi changu, handiti ka? Zvandaiita ndo zvandiri kukutaurirai. Manzwa? Kana pameso paMwari ndopandiri kutaura, iye zvaari pano. Kuvadzidzi kwenyu kune maprofita, vakambokuudzaiwo here kuti sei mhuri Pane yenyu venhema vakambokuudzai vanobhadharisa Aiwa, mari. kwenyu kuvadzidzi vakambokuprofita here kuti mhuri yenyu chaikuita kuti upenyu hwavo husungike chii? Ndimi baba, mhuri yenyu iri kutambura, munhu wobva asimuka, munhu wemweya, rufaro kwamuri, rufaro kwamuri, madzibaba Timoti, ndiri kuona mhuri yenyu upenyu hwavo hauna kusununguka, dambudziko riri kubva pakati. Tsanangudzo dzakambobuda? Udzwa isu pachifamba mazita. Inzwa. Ah, pindurai mubvunzo. Imimi sababa, mhuri yenyu yakasungika, upenyu hausi kufamba, kwakambobatwa here tsanangudzo kuchechi Iye kwenyu ari kuti kutaura. sei mhuri yenyu isiri ku Mwana womunen'ena wangu Phineas, handiti ka? Ndairidza gitare, iye achiridza hosho. Ndati madzibaba Timoti, Zvino, ndati kuchechi kwenyu hakuna mbobatwa here tsanangudzo dzekuti mhuri yenyu sei isiri kuda kutambanuka, upenyu Please, hwakasungika? Mondimirira ipapo, manzwa? Mundiregererei, please. Tsanangudzo Ndiregererei. idzi hadzina kubatwa? Mumwe nemumwe ane zviureurira ega pachezvake, manzwa? Imi zvenyu mapedza? Ini ndati zvangu ndareurura zvandaita chete, ya. Iwe wereura zvavo, asi ndiri kubvunza kuti kuchechi kwenyu kune maprofita, vakambobata here tsananguro yemumusha menyu? Hakuna chinonzi nzee kwauri vanokutaurira. Ya, saka vakambobata here tsanangudzo Kwandiri dzenyu? havana kubata. Oh, Yeah. kungonamata chete muchingoenda? Ya. Handiti? Ah, alright, ndikaitinzwe sekuru kuti vanoti chii. Ati Mwari wangu. Uyu wanzwa kurara nevabereki zvakanaka. Alright, alright. Zvakanaka. Handina time yacho yakapera kudhara kana yokuhura. Mukadzi wangu wini akaenda kare kare, handitika? Akaenda nezvake. Akaenda nezvakewo? Akaenda nezvake, indienda nezvangu chete. Hakuna kundiindira muchivande. Iwe wanditora pamba pangu. Nekuti ndimune nyaya. Kasi inzwaka, hausiriwe ndiwanditora, makaronga iye zvino. Alright. Ndimi baba, bvumai. Alright, ah, ndokubvuma chiridziko. Dai zvaisu Zvangu ndakareurura. Kwataenda zvino. Baba ngaataurwe chokwadi. Ndochokwadi. Baba Chatotaura. ngaataurwe Chimubvume. chokwadi. Uri nhema dzauri kutaura. Ndambovaudza kuti pandambo Nhema Yes, so. No, asati ndichiripo. Kusvika muprofita kuna baba venyu vanoroera tsvimbo. Ah, iye ngaipere, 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 wanzwa? Mwari ndiani? Hapana chinombopera. Yatisvitsa pano, ndoyatisvitsa pano. Alright. Anozvigona. Chii chinopera tichishupika? Chii chinopera? Chii chinopera? Saka Maudzwa feya feya nasekuru. Ah, vapi? Iwe. Ari kumhoresa timu, ari kutambura pamusaka penyu pano kuti mubvume Eh, iwe, asunungurwa. wake Kuomesa musoro haadhina. Ah, ndisi Amunyareri baba, hamuzi kutsitsi muchikuza kudai so. Mwari haanyariwo, wanzwa? Aiwa. Ane utokuisa panzvimbo tsvene, wanzwa, yemanyepo. Vanenge vari vatsvene ndevanodii, handiti? Noti Ah. imimi. Kutobviswa. Iwe. Noti imimi baba. Eh. Bvumai mutisunungure, mugarewo zvakanaka, handiti? Sekuru vati Muri mukabvuma, Iwe. handichakuisai mari, zvinobviswa mahara. Church. Hapana mari yamuchabva. Kana mabvuma, hapana mari yachiyabva iye zvino yekuti muuye kuno, vana vatotambura, handiti ka? Pamusaka peizvo chibvumai, simple chete, ndakadai ndakadai chete. Inzwa, Zvopa amai zviri vako Hirita ari kutambura so, Aita handiti? sei? Nenzirayo pamanhenga. Pamusaka pei? Iwe. Akabata mushonga akapera iri. Aita Aiwa. sei? Iwe. Hirita ndokwagwara, handiti ka? Iwe. Imi munokwandemera. Iwe. Kwandemera. Alright, Saka alright, tanzi ndai munotora. alright. Baba, ndimi muri kukonzeresa, chibvumai, Irida simple. wapinda apa vati Mwari kana vakaita uroyi ndiwo munhu wese. ndokusha nazvo. Mwari ndiwo munhu wese, kana chigure chaicho chini ndicho munhu wese. Saka Wanzwa? ndo chakakupai chikureka kuti chiti ndechemunhu wese. Unditemesa zvako. No, Murewa. Inzwa, ah, iwe. Murewa, inzwai. Inzwa. Nyaya tine panapa haisi kwese kwamutaura. Nyaya Chinzwa. panapa ndeyekuti imi makareurura zviri pachena, isu tobva tareururawo kuti Zvakanaka. kuti sunungurwe Ndimi tese, kutanga, tenge tese takachena. tiri kureva. Because patiri panapa Alright, tese takabata bata. alright. Ndiri Mukuramba pamusoro pangu. Aiwa, imi makareurura chaizvo zvakajeka, ndobva ndagarawo Ndianiko pachena ndoreurura. mauya kune vava, reururai twamakabata. Imimi tangai. Ini ndi ah. Baba, ndimi munotanga. Eh. Yakakunyepera n'anga ya, yakakunyepera n'anga ya. Ndakuvaudza kuti hanzi Murewa, makadaro hazvibude zvatinoda Ah. kuti zviite izvi. Imimi dai magona. Buritsa zvako, ini ndiburitse zvangu. Tangai Wanzwa imimi. zvangu. Ndimi Ah. baba, taurai mishonga Iwe. yese iri kutitambudza. Pana Mwari Maudzwa hapanzi feya feya tanga imimi. iwewe. Maudzwa feya feya, ndimi baba, tikutangire. Inzwa. Maudzwa feya feya imimi kunzi Uko taurai hakuna mishonga yamuna izvo. yakaipa iri Hakuna kutambudza izvo. munhu. Ende manonzoudzwa feya kunzi Oh. ndimi trouble causer mufamily. Oh, Tirambisa muchiita kuti chirungu. tawakadzi. Saka tauya Kabhirama, ndimi panapa. trouble causer. Chibvumai. Oh. Zvakanaka. Hanzi vane mishonga Zvakanaka. yakapiwa yepo yemangoromera yakapinduka, vari kunzi taurai pakamera apa zvipere. Vakareurura vanditi hanzi ndinokusunungurai mahara, munhu anonotora zvinhu pachena ndokusunungurai, asi kana vasingadi ava better vajambe tsvimbo. Zvino vari kuita Hanzi vajamba tsvimbo. Ngati zvinokudhurirai ma. Hazvina basa, ngavajambe. Handimaona. Dai hanzi Jeka akasiya chakati, dai zvataurwa dzisekuru vaona imimi, vaona imimi. Iwe, zvajeka hanga zvibatanidze kwandiri. Hapana Kudenga- chambobatanidzwa Inzwa, chajeka apa. iwo Dai pane chakaipa uri dai kutaura, chataurwa. uri Dai kutaura. chataurwa. Rutendo chayanorota muchimuita gondwa imimi baba. Ah, mune problem ibvai. Ah, Ibvai. oh, Eh, Sorry, ibvai. baba. Vanozoita Bye. mafeelings. oh, zvakanaka. Oh, Tuka hako Eh, mira. tuka hako. Sorry baba. Kana zvataurwa nevanonga vazvitaura. Naye mwana kakara kakara kuti Mira iwe, mira. Ah. Vataura zvanonga vataura. Parapa ndiri muri kuona vanhu vakazara panapa. Zvinetswa zviri mumusha. Uri kunyatsonzwa baba. Vari kuuya vachitsvaga zvakadai. Vataura ava havanonga sikunyepa. Varega ngekunongedza uyu, varega ngekunongedza uyu. Inzwai baba, musanipindura asati ndapedza nyararai. Imimi chemunogona kuda kusenzesa nharo. Isusu takaita kuti tiuye pano titaurwe zvinoitwa zvika mazita akataurwa akataurwa anzi ko uyu anonzi Timoti aripi? Tikati ndi baba ari kumusha zvikanzi endai momutora. Mirai baba. Havana hatina kumuudza bati kuti tina anonzi Timoti asara. Tina Jeke, tina Martin afa akafa. Hatina ndo vakatiudza ivovo. Tikongana tikati hapana, kongana hapana. Zvanzi ko anonzi ngana uyu tikati ariko zvanzi endai momutora muchida kusununguka mumhuri menyu. Ndimi mega here mukuru mama? Hakuna here vamwe vakuru kudarika imimi vana baba? Vano mukuona vanhu nemota dzese idzi kuya kutsvaga upenyu vana ava hapana ane murume ava. Isu kubata mari hatisi kuibata. Baba taurai chokwadi. Isusu tinototya mutemo. Fanika inini hadi kunyepera iba. Ndachembera kudaiwa. Ndakasenza mari handina chiro. Taurai baba. Handi kuti mukataura mabva mafa. Kundotaura badzi kuti chakati nechakati. Mobudisa zvoparadzwa zvoparara. Morara. Isusu vana taidai tiri kumhanyirana neshuga kukuchengetai. Mukoma, But hanzi munotyisa. Mukoma, hanzi baba vakataura Medium ari kutaura. handina mari yekundibhadhara. Eh. Ndinokupai mukomana nezvavanoita. Kasima ndinyaradza, Ouya handiti. Eh, nezviro mirai zvavanopa. konzi right ko zvataurwa mirai baba mirai baba mirai aiwa Vasara kudzimba ndiani? Kana okay ndo vari kuitwa kuti mududze kuti hakuna ngana nangana zvanzi matadza kupai munhu anoenda nemi mobudisa vabiya yenyu muri kutaura ivavo vana vanokurarama manzwa hazvina zvinotsverudza baba tadai tichimhanyirana kuya kwe vana ava vachiuya nevakwasha nevazukuru muchinakirwa muchirya zvinonaka but hakuna hapana chichanyadzisa baba kundotaura zvopera inei mukada kuoma musoro hadiunye mukada kuramba makaoma musoro baba ndokuudzai ndakunyepa ini ndokuudzai Imimi hamuna kubata mushonga. Eh, inzwai. Babi yenyu kana mawasiya kumba ndoitaurwa nzi toenda zotorwa vana vanokurarama hatina zvomuda kutitaurira taureka one chete vakomana vacho taureka one kuti right vana vangu ndine chakati nechakati maona Hanzi ngavagerwe futi. handiti hatimbodi kuti mutitaure kuti history yekudai taure zvinhu zvenyu chete pana papengiwe pano Pane vanogerwa. Baba, problem yamunoita ndeyekuti hamusi kunzwisisa mushe mushe kunzi mabatiro Saka amakaita. mauya neni musakundigeresa Rine zvinhu. handiti ka muone chokureva muone chokureva manje hazvina mhosva hazvina mhosva Hanzigerwa ai. mirai tete Desmond rega ndife wanzwa Saka hamusiri kutaura kwamudziri kwacho vanga vachifanira kuuya vacho vanin'ina vangu Aiwa baba. Inzwaka Tafamba wauya kuzondikomberana aiwa Taura zvakutaura. orit zvakanaka Oh, taura izvo alright. ndati hama dzangu inini handina here dzakapera tizvizvo hama dzako Hama dzenyu Ah, ndati vandakaberekwa navo vakapera here hamuna matare Havana Nemushonga. Ah. munhu ane nyaya yekuti ipere ndimi makanzi pane anonzi Timothy ari kuenda muno. Eh, takanzi enda munotora kiropasi kwamudziri dai tauya naye. Saka- Eh, avanje haana kutaurwa kwamudziri. vana Oliver vana Owen vazere kumba kwako Handi makavadzinga pamusha. Ah. Handi makaita mudiwa mudivana pamusha kuti Eh. vasaone zvamubatwa Ah. batwa munenge muchiita. hapasi pokurwa pano Zvamakadzingira vanhu. Ndizvozvo chaizvo. Chitaurika. Chitaura. ndati hapasi pokurwa pano musandi ini baba handinoda zvekutombotaura nenyu zvekuti tiswere tichitaura taurai badzi kuti ndine chakati nechakati zvotopera Ah. tina hondo nemi regai ndiri kutaureka Eh, musataure zvekwamudziri ndareurira zvangu Vataure mishonga yavakabata. taurai chete yandakabata ndachindataura tipi taurai tinzwe o Eh, taurai musatya womomugoromera womogitare right Wevakadzi. wovakadzi taifamba Mira, Gondo. Vevakadzi kudini? Kupfimba vakadzi here kana kudini? Vaindinyenga vega, vaindinyenga vega. Fodya iri iri apa, ndaiputa fodya. Manzwa? Mishonga weraki, mishonga yevakadzi hameno ipapa apa nemishonga mowataura mangoromera, handiti? Mishonga iyoyo ikunzi yakazopanduka. Makavanza vachitaura vega kuti kwamwe mishonga yebasa kwakupindura ureji, vakuchitaura vega kuti na 15 William aisenza pafiyetu. Handigone kutaura nhema, wanzwa? Ndofanira kutaura chokwadi pano uyu. Ndo zvake zvakaita se Babaka, zvimuri kutitaura Asi musaita zvikonzi mishonga yakutambudza vana. Chirege. Pane nyaya yekuti iwe chibvuma ka kuti kumba kwako kwane zvikwambo. Taura kuti tsvimbo munadzoka, tsvimbo munadzoka, yes or no? Munadzoka ko machira? Machira ari pai? Handina machira, magemenzi Makaamira handinawo. Machira makarasa? Ah. Ndati machira makarasa here? Akarasa iye hanzvadzi yangu aipoterwa nomusha. Paakaisa munopaziva? Veronica. Paakaisa munopaziva machira paakaisa? Akapisiwa nevanogona Dzimwe dzese kupisa. nhoroondo, nyaya panapa ndekuti mudhara abvume tione kusunungura. Tikuenda naye nokuti ndo zvinhu zvaati anazvo, ndo zvinhu izvozvo anazvo. Amene tsvimbo zvetiri kutaura, tsvimbo anadzo, machira anoaziva. Koma zvinotaurwa panapa, hanzi mauya namudhara, mudhara uda kusunungurwa here? Tisunungure iwe nevana vako. Inga zvakataura svondo rakapera. Mugachita unyatsa kuti de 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 de. Wai usiya kuzonditaurira iwewe kuti baba hatiendei uku, ndaikukurodza vabi yangu tiona. Baba, takazoisa mafuta emota, mukauya kuzotakurwa pamusha, mukaudzwa chokwadi chachiripo, mukaramba. Mukaramba. Makamboudzwa pekutanga, Vana vakada mukaramba. kuita sachamufanikiti. Saka pafuti zva zvakafanana, maingodzwa moramba. Muramba. Vairamba. Saka tauya zongotora. Muneza. Baba, mukaramba, ava vakuru ava, mukadzoka kudzoka kumba maramba, hapasina chomuchashanda, mukabata uienda ka1 mauya pano pano Chokwadi. papatsikwe munhu woenda woti Kana handapedza zvamuri woenda kobata zvinhu zvako, unotaurira unofa munhu. sekutamba. Handireurire vana vangu, vatongareura isati. Munhu ngaataure chokwadi. Uchibva pano ukandobata chete, mudhara, you are going. Nandisiko zvekutaura ndini. Hakuna ndava, hakuna ndava. Vanhu uyakhuluma isiNdebele, abatwana vakho awazivi Mudhara. isiNdebele, haungakhulumi isiNdebele. Inzwa mudhara. Khuluma isiShona. Mudhara, iwe munhu akarega kutaura chokwadi kwauri yewe Ndozvorika. Kusanzwa. Uri mutumwa waMwari, uri kutaura chokwadi, taura chokwadi. Tingoramba tichingotambura kudai. Ndofunga tingadai tapedza. Handitore nhema kai Hapana kana ndichikwatikidza. Zviye zvekuti pasina kana nyaya yemunhu anoto Nhema iwe uchiba, uchiba, Chirudzi. uchiba. Baba ndiya. Andati unenge uchiba iwe, uchiba iwe, ndichikuputirira kuti ichokwadi mwanangu. Ndaita Asi kamareurura mushonga wenyu wavakadzi uyo wakutishandisa isu kuita gondwa. Inini ndakarambwa nemurume nekuda kwegondwa yenyu. Ine vana vari kumarondera. Ayewa, buritsa gondwa renyu. Hanzi gondwa rimire. Muchasasha kupai mbama ndirise inini because ndakarambwa nekuda kwegondwa renyu imimi. Raindishandisa life gondwa renyu imimi. Aiwa, dzikama imimi, buritsa zvinhu zvenyu pachena mani imi. Hazama chitambura nokuda kwenyu imimi. Aiwa. Ndoshandiswa negondwa rakaita richionekwa masikati machena imimi. Hakuna anogona kutaura. Baba, ko baba, ko baba, baba, Hakusi ko baba. zvokurovana. Ndaingondikoshandiswa life. Baba, baba, Shandiswa negondwa raweni. Ko pamakaenda Ndaindishandisa kuDarwin, life mani, but unodzika machita kutaura zvaari kutaura dai so. Pamakaenda kuDarwin, makaenda Mutoramba kutsvaga muchiziva mishonga. zvamakabata imi, zvamakaita imi, mutoramba kuti munoziva zvamakaita imi. Taura vananamata. Pamakaenda kuDarwin wanga uri mushonga wei? Ndati Ndipindurei ipapo. Makaenda kuDarwin nemudzimai wenyu, maienda kuromba mushonga wei? Makaromba romba. Mirai, mirai. Maitora mushonga wei wamakaenda kutora, wamakabva nawo kuDarwin muchiuya nawo musha? Wanga uri wei mushonga iwowo wamakaenda nemudzimai wenyu? Akafa wakaenda nazvo. Ndakaenda nditaure nhema, William ariko. Akafa. Tinemi. Inzwa, ah. Makaenda Kana nemukadzi wenyu muchizoti vamwe kuDarwin, wenyu akabata zvakati, mukabva ngazvitaurwe. zvamakabva nazvo mukuisa musha, durai pano. Zvimwe tinozviziva kwataifamba tichiudzwa. Nhasi Mwari atibatsira vamaigona muchinyisa muchifamba nesu kwataifamba maifamba nesu muchitogara kuti havana zvavanondiita havana zvavanondiita nekuti azoendawo panodini anokugonewa takakutumirai vana motika ikaita tsaona kitika mhanyisa vana pamusha mukasara mukati haa ndinovagona havana zvavanondiita tikatsvaga tika muchifamba nesu muchitivhiringidza kuti tisabudirira nhasi tabudirira baba mochibudisa zvese iwe muri kushamiswa makaenda kudarwin wanga uri mushonga uya wanga uri mushonga uya wamakaenda nambuya kudarwin ndio akakuratidzai mukaenda wanga uri mushonga uya wamakauya nawo musha andimuona zvavari kuita tsvimbe ukasvika kumusha inini aiwanda wayo vanomira netsvimbe vachidai kuti anozonanga vachitokushandisa eh, gondwa ndozvaaiwa aiwa muri kupanzwa kuti vari kutadza kudaira vakaenda kudarwin nemukadzi wavo maitora chii ndisati ndakuudzai chamakabva nacho chii chamakauya nacho muchiisa mumusha mainge ane mukadzi wenyu mukakuti handei mukaenda kudarweni mukaromba titaure kuti chii chamakauya nacho ndodonzwa kuti pikicha yacho chete chamakauya nacho zvese zvamamuchiita kwataenda zvaya peace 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 tichiudzwa machira maramba mati akapiswa munawo munoaziva tsvimbo munadzo wekudarweni pamakaenda nemukadzi wenyu kudarweni makauya nei baba mushonga wamakauya nawo tituda ah, kugerwa ava totsvaga reza tinourava anogerwa pano kunyepa zvemukuita izvo zvinopera nhasi uno ndope zvinopera muri kutadza kudairaka ah, nyaya yekudarweni ndati kudarweni uku ndaenda kunotora uyu ndokwandakaberekera mira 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 usadera ah, mira akaberekerwa kudarweni ndakanotora mukadzi ndiwandakabereka naye vana uyu wekudarweni iye yeah. Aiwa havana kuita wechitatu pane wechitatu wakapuwa kana kupuwa here kana kudini ndewechitatu ndiyo akaenda naye baba vasi kuda muri kuona kuti mwi vaitoziva kuti ndabatwa manje hatingataure teseka inzwai ngatitaure ini ndipindure ndipindurei kudarweni makauya nei ndikuda badzi kuti kudarweni makauya nei muri kutadza kupapindura mushonga uyu uyu asi mushonga bae ore mwana bereka uyu kudarweni iya mukoma wacho akashaya maigara kudarweni ikoko ndiwo kudarweni ndiriwo wachiveso ndakambotanga ku For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.